Right amotera nasu mutakabata gamba redu ka Wise Magaya aifa manije kwacho wabatwa wa Jehova ndakata urukuroka neumwe madzi koma ake kamba anzi Mamrod Magaya rigati nze mko Mamrod Magaya vachipinda ka mudariro okuedza vachiti donongodzera ivo ka nezve mhuri yavo kuti
mhuri yekwamagaya yakamira sei imhuri yakakura chaizvo, mhuri yekwamagaya. Kana ndichiti kwamagaya handisi kuda kwaprofeti Magaya aiwa, asi ndikuda kuti vakomana vabati vaJehovha, vakomana vaimba vaya, ndo vatiri kuda kuti tinzwe ka umwe wavo tichirangarira isusu ka Wiseman Magaya. Wiseman Magaya akashayikira koka kuchiweshe, toti zorora murugare pamhuri yese kwamagaya aiwaka. Tinemi pakurangarira hama yedu aitipa mitakunanzwa, nziyo dzaitidzora, nziyo dzaitirapa mumweya, tinotenda chose. Wiseman Magaya our hero. Regai tibva tapinda nawo mudariro ngoma Wiseman Magaya. Akabekwa triple 12 vasikana vakomana tave 5 vatave 4 nevasikana 8. Wekutanga ainzi Jocelyn kana kuti Faina, wechipiri anonzi Lydia, wechitatu anonzi Marian, kuna Betty, kuna Gertrude, kozoya Clement, kuya Spiwe, Sheki, Pauline neni Mamrod, kozoti Wiseman ndianga ana kozoti Lioba, kozoya Wiseman na Timothy hada hata biri kwatiripo chaizvo. Baba vainzi ani vamuchiti naamai uye vaiva kupi? Baba vedu isu vainzi Elijah Magaya. Amai vainzi Philippa Chiunduro, vaibva kunjanja uku kurupfunde ndoko vaibva amai vedu. Kukura akakurira kupi? Kukura akakurira pamusha ipapo, sezvo taingoti baba vedu isu vanga vasikashande mudhorobha. Baba vedu vaivaka zvezvekuti bhiridha anenge achingovaka ari kumusha, saka zvokuti kuno kudhorobha taitowewo zvokuti kune hama iriko ngoyo kwemazuva mairi matatu womva wadzokera kwakari musha. Zvokuti kana kuri kukura tinogona zvokuti asi chaizobata vamwe ndezvokuti usimbe ndo wakazobata vazhinji, asi chipo chekuvaka hachina kubuda mumba medu nekuti tine mumwe munin'ina anonzi Edward, ndiye Antony Construction Company hombe iri munotoni inonzi Magda, yakakura zvokuti inonzi Dimash Construction. Andozikanwa munotoni nyaya yekuvaka zvichireva kuti zvakangobva kunani, zvakabva kuna Mudhara. Uyu Timothy akambogara zvake munotoni achivaka, ndokuzoyawo ogara kuno kwakusenza kwaJaramba kwaHigh Drive. Mapanzo kapo achiedza kudonongodza ka madzikoma nemadzining'ina nehanzvadzi dzake dzese ka vakabarwa navo mudumbu rimwe chete, asi takazonzwa kunzi aiwa ka Timothy haasi wekwavo, sezvo kutsanangurwa kwazvaitwa naWise apa, sezvo kutsanangurwa kwazviitwa namukoma Mamrod. Regai tipanyatsopanzwese ipapo ka ndakaita hurukuro namai Magaya Wise vakapatsanangura ipapa paTimothy. Amai nababa vaTimothy, baba vaTimothy nababa vaWiseman mabrothers. Sezvakaita Wiseman na Mamrod. Saka ndo zvakaita kwatiri isusu kunana amai vedu. Amai vaTimothy na amai vaWiseman masisters pakuroorwa. Varume vavo mabrothers pakuzvarwa kwavo. Saka ndana amai vese. Anditika. Right. Ono kuti isiso chigaro taingoziva kuti taifunza kuti vese vanobva mudumbu rimwe chete, ko pana kukumbulana. Mwana wakwaba mukuru futi ari mabrothers ana baba. Saka asi kune imwe imba kusiri kuti msemu imba imwe chete iyo. Vese mabrothers vana baba vamwe nomwana baba wake namai vake. Ana baba wake namai. Vana baba ndo vakazvara kumwe chete. Vana mai tubva tangorova. Muchibva mazobuda vakomana imomo. Dzimba idzodzo dzakabuda vakomana. Havasirivo vega vakomana. Vamwe vakatoshaya zvavo pati vanga vakaitirwa nyasha naMwari kuti vanga vaine vakomana chaivo mumusha mamine vanhu. Vatakusisira. Ko Mamrod. Ndiwe mudumbu rimwe here naWise? Uye ndiwe mudumbu rimwe naWise?
dumbu rimwe chete Mamelodi ari mukuru uyu Wiseman ndo last born mumba na amai kuvakomana zvisina kuvasikana ndiri muroora wekupedzisira. mapanzo akapo pazojekeswa ka namai Magaya mudzimai waWise Magaya uyo ka amai Ivan nokudaro vazotaura zvakare zvaKhumbulani Magaya ndakazoita zvakare tsvakurudzo ndikaona kuti Khumbulani Magaya zvakare angasiriwo mudumbu rimwe chete asi amai Wise vatanza ndio regaiti nzwe panapa. Ini ndinonzi Abisha Gibson kana kuti Abisha Magaya, ndiri munin'ina waKhumbulani Magaya. Ndakaberekwa kuMondoro mubhukure kwaMatenga. Khumbulani akaberekwa kuMondoro mubhukure kwaMupamba Watyi kwaNyamweda. Khumbulani akaberekwa gore ripi? 1968. Makaberekwa muri vangani mumuri? Takaberekwa tiripo 9. Wekutanga ainzi Emma, wechipiri aive Fani, wechitatu Gamuchirai, wechina Khumbulani, wechi5 ainzi Sue, kuchitevera ini Abisha, Koti Jenny, Dorothy naTinei ndiye wokupedzisira. Baba wainzi Zebedia Gibson Magaya. Vese ngari kudunhu rimwe chete ko? Kudunhu rimwe chete. Right. Baba venyu mimi ni muri yekwana Magaya. Ukama wacho ngokamira sei? Wangu atina ukama nana Magaya varipo vabati vaJehovha. Asi kuti ukama wedu wakaumbwa nekunamata. Ini ndainamata chechi yainzi United Apostolic Faith Mission inotungamirwa naBaba Jonera. Yaitungamirirwa naBaba Jonera manguva yacho iyoyo pamwe chete naMukoma Kumbu. Saka mukufamba tichinamata nevamwe kuMondoro ikoko tichiita mapungwe nekudi ndo patakasangana nana Mukoma Wise vachinamatawo ikoko. Vachizobva kumusha Mukoma Kumbu vaita basa rekuvaka ndokuzonzwa bakuti ndasangana nevakomana vandiri kubata navo basa raMwari asi tafunga kuti tiite zvekurekodha. Ipapo nguva iyoyo munhu wavakataura nezvake ndi Wise naTimothy naChris Chinomwe akashaya. Vamwe vakazongova kunoti Sekuru Tavengwa Samson naJembere airidza osho ndo vamwe vandoziva naMukoma Mamelodi pakuvabati vaJehovha. Ukama hwedu wazodai Khumbulani anozviti Magaya nekuti baba wababa wedu isusu vainzi Sekuru Magaya asi vachibva kuZambia. Saka isu tinoshandisa senemi kuti Gibson kwete Magaya nekuda kuti chitupa takazochitoreswa nemunin'ina wasekuru vababa atobva kuZambia kuteera kuno ndobva atitoresa chitupa. Akatoresa baba chitupa. Baba wao vasina kuvatoresa chitupa bosi vaishanda kumapurazi vanga vari kuka nguva iyoyo asekuru Hansen. Ndokutoreswa vachitupa baba nemunin'ina wababa wainzi Gibson ndiani senemi yatiri kushandisa nhasi asi baba wavo Zakiu Magaya asekuru vedu isusu. Ndokuti Magaya kunobuda pana Khumbulani. Okay, so kuda kuti pakabva paita coincidence yemasenemu ndobva zvangoenderana. Zvaenderana sekudaro kumba kwana Wise kuna Abisha anova mukuru kwandiri. Zvakare futi wangu. Inini ndiri Abisha zvekuti vaite vakabva kuno kwaituda kunona mai Abisha waigona kutadza kunzvisa kuti varikuda kudzika kumusha kuChivero here kana kumusha kwaMashayamombe. Zvaikonfuse. Yes, asi vaingozvitaura so simple kuti atoda kumbonona mai Abisha kuti mukubuda vari group. Kuti vakadzika kwaMashayamombe vakaona muchembere kuuya kuno kuMondoro kumiri voona muchembere vokwidza uya kuno kwarara kuita basa ravo. So kuda kuti Khumbulani pachitupa pake pakanzi pachitupa chake chaka tisina zita tisinganzi vabata vaJehovha taingoimba kuchechi hatibudzwa. Saka zvadaro manje ka machechi taisangana nemamachechis zvokuti taitoziva kuti kwakati kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba, kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba.
saka isusu Timothy Wise Mamrod taipinda chechi imwe chete, Kumblani aipinda imwe chechi, Samson Tarengwa aipindawo yake ichechi. Andibunzwa ainzi Vimbiso ndiye aipinda Samson Tarengwa, Kumblani aipinda zvake United. But ne United nekuti iwo Kumblani tiri mabrothers, United taitomboya kumusangano kwana Mashaka ku United, iwo vachitomboyawo kweduku taitoziva kuti uyu anogona kuimba uyu haagone. Taito nemwe the late ainzi Christopher Chinomwe akazofa tisata rekoda, but anga achito muchikwata, indiye ndiye aigona zvekuri kuimba, but akazofa tisata rekoda. Mazuva atatu rekoda akatenga atoshaya, saka taipinda inzi Rwadzano pamuchinjiko. Ya line up yekutanga chakati chiri kumusha ndeyekutizvo kwaiti inini Mamrod Magaya, Timothy Wise nemwainzi Samuel Zandi, but atakwanisa kuzorekodana nekuti iye akazenga kusenza kugoke patakazotanga zvekurekodha izvi, iye anga kusenza kuti naAndrew Mamumbi futi anga asiko akusenza amene kwanga akusenza. Ndo taina na Benjamin Magaya nana Philemon Magaya, yaingo squad kwa Magaya kuti aingopinda chechimwe chete, ndiyanga squad yekutanga kumusha. Tazoya kuno muHarare manje ndikuzoona kuti Kumblani aigara kunotoni achivaka, ndo patakaona kuti Kumblani taimuda totiye the late Christopher Chinomwe taive naye, ndo patakaona kuti no isu hatienda tinotora Kumblani kupi kunotoni, ndo pakaenda Wise kunotoni obva anotora Kumblani ndokuchitanga kuseshena naye, ndobva taita first album. Pa-first album ndobva atonzi naMr Jaramba Kumblani kuti apota iti opota chiya kuno toita zvatinenge tichiita odzokera kunotoni. Iyo Kumblani ka chiogari kunotoni kugari kuno kuHarare. Kumblani ndokubva kwakaita kunekeri ndokuya kumuno muHarare. Aiwa vamwe akatozoya chikwata chatofamba, handiri kunyebera munhu waMwari. Sezvakaita taive na Samson Tarengwa, taive na Masimba Ndagurwa nana Ndoro, ava takatovawana tatoronga chikwata kudhara. Ana maijigwa patamumvera takaimba navo, susu vabata Jehovha tamumvera takaimba navo. Ana maijigwa pakatozoya isusu tabva kuna Jaramba tatadza kuwirirana naye, iye ndokutsvaga vamwe ndobva asikotichi ndobva angoswati vabata vaJehovha. Asi atamumvera takaita kana one song nawo, vanhu vakanga vakazvimirira vega zvokutoti pakutanga vaitonzi vabata vaJehovha vasinganzi vabata evhangeri. Saka ivo vega ndobva vatozoona kuti zviri kudisturba. Ndo patakazoenda kuGrama tinogadzira makasetsi, ndobva taona aine dzimbo dzavo but zita rakanyorwa riri redu. Saka vakatonyatsoona kuti zvine confusion izvi, ndobva vazozi vabata evhangeri. Ya chikwata vabata vaJehovha hachina kutangira muno muHarare, chakatangira kumusha kuMhondoro, mumusha unonzi waMufuka, munyika yaMashaya Mombe, vanhu vekwachikona Mombe. Takatanga sekudai izvi, taingoimba tisingarekodhi, kuri kungoimba chete kana pamachechi nemudzinhamo, kuzodzimara muzukuru wedu manje azotipa tipi kuti aiwa zvamunoimba kazvika izvi zvaifanira kurekodhwa. Muzukuru wenyu yainzi ani? Muzukuru wedu yainzi Tedzi Charewa, ndiye akazotipa hiti kuti no zvamunoimba izvi munofanira kurekodha. Asi apa isi takati tichiri kugara kumusha zvedu pasanga ari kuno kutaundi tichito vamwe tichiri kuchikoro. Saka zvadaro manje takazorekodha kaseti yekuti ngotepa izvi kuti munongotepa nemaredhiyo maredhiyo achangouya kutepa, tatepa kaseti. Saka kaseti taitepa ka vanhu vakataka kuidhabhirana manje, iyo iri yekutepa but vanhu vakataka kudhabhirana, uyo adhabhirawo uyo akanzwa yodhabhirawo kudzimara kaseti inobva yauya kuno kuHarare. Yauya muno muHarare ka ndobva yasikuonekwa mukuru anonzi vaJaramba vaipinda chechi na Timothy paakabva kumusha akauya kuno kunobva asikogara naAjaramba achipinda chechi nawo. Saka munin'ina waJaramba ndopaakazwa kaseti yasviko kwaariwo. Chechi yainzi chechi yainzi Vimbiso yaJehovha, ndo kwavaive. Iri kupi? Yanga iri kupi papo? Ipapo yaive iri kuwadzana, ndokubva vadhabhira anzwa kaseti, ndobva akaenda akabva atsvaga information kuti vakaita kaseti ndanani, ndobva auzwa kuti aiwa ndana Magaya vakaita kaseti, ndokubva atitsvaga manje, ndobva atiwana. Timoti ndo pakatanga kutitsvaga kuti vanhu vari kutaumana uyai munzwe munhu uyu ane nyaya ainayo. Isusu ndo patakauya manje ndokuchiti tauya, iye ndokuti vakomana ndakanzwa kaseti yenyu. Saka ndafunga kuti tikazirekodha ka zvinogamuchirwa nevanhu. Saka isu takangoti ho, saka mavida kuti rekodha dzipi dzacho zvikadzi aiwa imi chindisemburirai dzimbo dzawinadzo. Saka isu takaita 12 songs. Saka pa 12 songs ka aingoti yese atakwira aingoti airi right,
iri right ndosaka first album karakaita to song because yakashaka tobvisa ipi oisa dzipi Wiseman munhu agara achingo talented zvokuti kana pataimba kuchechi aigona kuimba zvokuti pekutanga chapo ndichiri kucheguti tisati yatsove pamwe chete ndichiri kucheguti ari kunoku Timothy ari kunotoni Kumbulani ari kunotoni inini pfungwa dzangu ka ndainakidzwa nevanhu vanoridza magitari because kana negitari ndaitomboridza zvimwe zvekutoridza zvishoma kana Kumbulani futi aitomboridza gitari saka inini ndaifungidzira kuti tinorekodha tichisa magitari kunyange zvedu kuchechi kuti tangasika tikase magitari because ndandazvoona zvakungu neimwe chechi anakambe naenda kuchekutuku asi Wiseman ndovati aiwa mudhara atingadaro kuti tiise magitari atiroveza tinongoita zvatangoita tiri kumusha ndo zvatangodi zvatoda kungoita Mwari wangu Baba, Mwari wangu we, tuma kupenda Jehova, tuma Mwari wangu, tuma kupenda Jehova, tuma kupenda Baba, tuma kupenda Jehova, tuma Mwari wangu, tuma kupenda Jehova, tuma kupenda Baba, tuma kupenda Jehova, tuma
the king of acapella. The cream tata, the best ever, a choral group vabati va Jehovah ayanga wakaipa waruma Jehovah tuma ndo pananyatso kuona chiso cha Bishop Matanike Ladwell ladi anobva anyatso kusvikirwa ipapa akarowa gemenzi rake akasunga bhande kuti shwi achidzokova Bishop Ladwell Matanike right zisina yazo marotereka avaruma vachitanga kuita basa rawo iri kana vakaritangira mba ma wise men saka paregai etimbonzwa kubva kuna amai wise amai Alvin kuti vakomana vakatanga sei zvaifamba sei tanga zvakati vaomera zvazvisina kuchipa nekuti pane zvavaida kubatanidza but vaizozvishaya then nevanhu vavaida kuti vaimbe navo vakavashaya patime yacho iyoyo nekuti mumwe wacho akabva atozo mazuva ekunzi kwaiita zvekumuramba tsvina chete akazoparadzana aiwa imba yakapwanywa ari mukati ndobva ashaya saka zvinhu aiva ari kubulawayo saka zvinhu zvokuti zvakavadzosera mumashure asi pavakazotanga vakazongotanga ndobva watoti ngatichoita ndobva watongosumuka seizvozvo pavakatanga kuimba anoya chete vaida nemwoyo wavo chinenge chachitori chinangwa chachiri mumavari kuti tiri kuda tinogona kuimba saka ngatiimbe inoti inini Alvin vaigara uchitaura kuti ngatiimbei vanhu vanzwe shoko nokuti kuimba tiri kuda kuparidza ndo kutaura kwaaiita asi echitaura kuti nasingazivi kuti zvichazosvika pakusvika mbiri yekuti yakaitika iyi paaitaura ndaingoti pamwe kungodawo kungotaura nekuti ukataura nekuimba unonge uchiparidza shoko zvakasiyana saka ivo ndo ndaingofunga kuti pamwe ndo maparidziro avari kuda kudiwo kuita asi handida kuziva kuti zvichaita mbiri kusvika pakuzoshaya kwavo vichiita izvozvo nokuti vakatoimba zvinhu zvekuti zvakatosumudza vamwe vaiimbira mumba ndichigara kukambusuma kusection 4 practicera mumba semuno vaiva vakati iye Wiseman Magaya, Timothy Magaya na Kumbrani Magaya na Mamrod Magaya na Njodzi na Nelson nomumwe mukomana anonzi Daisy na Samson anga aripo vakagara pamasofa iwaye imimi zvanga singakuitira inoizira semunhu anga akuziva kuti ndo zviripo kuvanhu vangu ndaanda kutongozvitambira ende vakatosatouya dzimwe nguva ndetoti konhasi semusina kuita nokuti zvazvapinda mandiriwo nguva yanga yareba ndinazvo manga makutosuwa ndaanda kutosuwa vakasatoenda asi ndokuti kune Alvin konhasi asi hamusi kusangana here
zvonzi aiwa tisi kuita nhasi tikuzodi tozosangana futi mangwana kana kuti kuswera mangwana asi vaitosangana maybe 2-3 days dzakateedzana pavanenge vajamba pamwe 1 vanenge vaine zvavari kuda kuita kuzokuita zvemakasetsawo kana kuti chichi inini ndopandaitozobvunza ndisingazivi kuti aiwa zvinhu zviri kuteedzwa vaiimbira mumba ndichigara kukambusuma kusection 4 vaipracticira mumba semuno painani nani vaiva vakati iye Wiseman Magaya, Timothy Magaya na Kumbrani Magaya na Mamrod Magaya na kumanonzi Njodzi na Nelson ya nomwe mukomana anonzi Daisy na Samson anga aripo va7 vakagara pamasofa iwaye imimi zvanga singakuitirei noizira semunhu anga akuziva kuti ndo Anouya chete, anouya chete, anouya chete, asina nono. Anouya chete, anouya chete, anouya chete, asina nono. Anouya chete, anouya chete, anouya chete, asina nono. Anouya chete. anouya chete vabati vaJehovha varikatidzo panapa mukoma Mamrod vachipinda mudariro vachitaura vachidonongodza kuti aiwa tanga chikwata kachika taisapinda chechi imwe chete isizo asi takazongosangana tichiita basa kanga isai tisina zita taitinganzi vabata vaJehovha taingoimba kuchechi hatibudzwa saka zvadaro manjeka machechi taisangana nemamachechis zvokuti taitoziva kuti kwakati kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba saka isusu Timothy Wise Mamrod taipinda chechi imwe chete Kumblani aipinda imwe chechi Samson Tarengwa aipindawo yake ichechi andibunzwa yainzi Vimbiso ndiyaipinda Samson Tarengwa Kumblani aipinda zvake United but neUnited nekuti iwo Kumblani tiri mabrothers United taitomboya kumusangano kwana Mashaka kuUnited ivo vachitomboyawo kweduku taitoziva kuti uyo anogona kuimba uyo haagone taito nemwe the late ainzi Christopher Chinomwe akazofa tisata rekoda but anga achitomuchikwata indiye ndiye aigona zvekuri kuimba but akazofa tisata rekoda mazuva atatu rekoda akatenga atoshaya saka taipinda inzi Rwadzano pamuchinji tanga isi tisina zita taitisinganzi vabata vaJehovha taingoimba kuchechi hatibudzwa saka zvadaro manjeka machechi taisangana nemamachechis zvokuti taitoziva kuti kwakati kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba saka isusu Timothy Wise Mamrod taipinda chechi imwe chete Kumblani aipinda imwe chechi Samson Tarengwa aipindawo yake ichechi andibunzwa yainzi Vimbiso ndiyaipinda Samson Tarengwa
kumlara aipinda zvake United but neUnited Mutene wa Mwari Baba Garamuno anguwa dzodzo pana 11 o'clock pane Channel FM kam atakaribata kagamba redu kam Wise Magaya uye abati vaJehovha akambondekanzwa mweya mutsvene akanyirwa naKhumbulani Magaya right rekai pana paka tichinzwa isisi kuti Mkoama Murodi vakasangana sei naSamson Magaya ndambokuudza kuti takapomera chikwata chimondo iSamson Magaya Samson Tavenga ndakatozomuonera kunyabhira kwaitwa pungwe vimbiso ikuchechi kwaaipinda saka takabva muno muHarare tichienda kunyabhira kuti kupungwe ndopatakasosangana naSamson Tavengwa achiimba ikambo kaya anonzi Marangwanda Achamuka ndopatakamuspotera kuona kuti that guy is talented saka ndopatakamuona zvedu ndokuita pungwe yedu ndobvaita sei ndobva yapera ndokuzomuona matikati shamarika chikwata ichi takuita chikwata saka Samson Tavengwa ndobva auya ndobva tatanga kuita kuseshena naye ndobva tarekodha first album second album naye rechitatu rainzi mabasa aApostori naye Marangwanda Achamuka Marangwanda Achamuka Marangwanda Achamuka nokusingapera Nasuna Marangwanda Achamuka Marangwanda Achamuka Marangwanda Achamuka nokusingapera Rirai Marangwanda Achamuka Marangwanda Achamuka Marangwanda Achamuka nokusingapera Rirai Marangwanda Achamuka Marangwanda Achamuka Marangwanda Achamuka nokusingapera Nasuna Dai Baba Makatila Dai Baba Mukatila Dai Baba Mukatila nokusingapera Rirai Dai Baba Makatila Dai Baba Mukatila Dai Baba Mukatila nokusingapera Rirai Dai Baba Makatila ndokambuka chikanzoko Marangwanda Achamuka Dai Baba Mukatila kaakaspotewa achiimba anzi kunyabhira ndoko akasangana kwakatanga kusangana Baba Mukatila ndinkoama Murodi Magaya vari kudaro vachidonongodza kuti vakasangana sei naSamson Soni no Derira regai tione panapa tinzwe takazobata iwo ngoma Samson Tavengwa kuti vakabatana sei nevakomana vabati vaJehovha regai tinzwe zvatsanangurwa naMukoama Murodi zvakafanana here nezvichataurwa naSamson Tavengwa apa iye kuda kunonopera ndasangana namukoma wanonzi Dickson Nyakudya Nguruve wachigara kuMufakose ndo wandakatorana nawo ivavo tikagara tese muno muHarare kuMufakose tikazogara kukwadzana ndokwatakanyanyogara Sterek ndopatakazongoti pesanene kuda kwemabasa iwo wadzokera kumusha ndaramba ndiri muHarare ndopandakazosangana nemurume anonzi Kimpton Jembere wachinamata kuchechi yeVimbiso yaJehovha ichitungamirirwa naAizali Jaramba wariwo bishop wachigara kuwadzana 4 vadaro ndopa wakanditi Samson ndine cheche yandiri kupinda saka ndanchikumbira kuti iweweka hande tinonamata tose ikoko tisataenda kuVimbiso tainamata Zion yainzi Zion Whole Sabbath yaitungamirirwa nabishopi nana Delete mufundisi Kakomwe nabishopi ndangoti kanganimwe yangu zita Robert wachiri wapenyu tichigara kuwadzana ndopatakazobva isu Jembere afoma chechi pamwe chena baba Aizali Jaramba inonzi Vimbiso nanakupara nevamwe ndikatozouyawo mucheche imomo ndisati ndauya mucheche ndine kwandaitonamata ndiri ndazobva ikoko ndopandakazojoinana nevakomana ndisati ndatora nguva refu ndinawo tichinamata kucheche ikoko ndopakazoitika accident bhazi rekwambizi nerori vanhu vaitobva kumudzi kwaMutoko muna 1997 ndopakaitika accident iyi wachiuya kuHarare
and then from Harare takati nemusangano watinoti isusu mutsangano wemweya waitwa muna August tichiitira kudombo shawa. Nawo vanhu vazhinji vakazopararira ipapo, 25 vakafira pasame sport, umwe 26 akazonofira kuparira Nyatwa. Tagara ndipo ndakatanga kusangana na Timothy Magaya kuchechi ikoko yevimbiso, tichiimba asi chinhu chikuru chakapinda mupfungwa dzangu, ndakanyanyofunga nevana vakasiiva nevabereki, because pakafiwa zvechokwadi kukasiiva vana dzanherera, vamwe vakasiiva vari magrade 1, vamwe vari magrade 2, kusvika takaona kuti no, tikati tikaramba tichitaura kuchechi kuti tipei mari, chechi inogona kungoparara nekuda kuti vanhu vazhinji vanenge vakuti chechi yakuda mari. Now ndo patakagara pasi nana mukoma Wiseman nevamwe vose kuti titange kuumba chikwata, asi chikwata hachina kungotanga tiri 5 vabati vaJehovha. Takatanga takati one day tina baba namai Jaramba, baba namai Madzvamutse, mai Hove, mai Chibwape, variwo vari kutungamirira chikwata chevabati veevhangeri iko zvino, na Christopher Chinomwe taive naye pasession yedu yekutanga tiri kumba kwa Elizari Jaramba, vese vavo taive nawo. Ini ndonzi Tichaona Jembere, ndakaberekwa kwa Mutoko mugore 1972. Music industry ndakapinda mushure mekunge paine mhuri yedu yekuchechi kanga yashaika mutsaona yemotokari. Takaungana sekereke tikati tingabatsire sei nherera dzomukereke. Tikataurana kuti tigare pasi tirekode music yekuti tigona kuzobatsirawo nherera, tigona kudziendesa kuchikoro chikonzero mari dzainetsa. Saka takaungana tiri sekereke, tikazosara tavanhu vaisvika 13 kukwadzana. Tasara tiri vanhu vanosvika 13, kereke yainzi Vimbiso yaJehovha. Mutungamiriri wayo wanoitwa Bishop Jaramba. Takabata taiti inini Tichaona Jembere, Wiseman Magaya, Kumbulani Magaya, Timothy Magaya, Masimba Ndagurwa, Edison Ndoro, vaJaramba nadzimai wavo, mai Chibwape, baba Madzvamutse nemudzimai wavo. Kozoita mumwe murume akazofa zvake but nemazuva hatina kuzobata naye nguva yakareba, ona Samson Tawengwa nomwe murume ainzi Chinomwe, but akazongofa hake hatina kuzokwanisa kurekodha naye, asi ndo vanhu vatakatanga nawo chikwata chinonzi vabati vaJehovha. Pamakatanga kuungana imimi zvanga zviri pasi pechechi inonzi Vimbiso, mamusati maane zita? Tanga tisati ane zita, takaungana sekereke. Zita rakazobuda mushure mekunge tagara pasi kuti sekwaya yechechi tingaiti chii, ndopatakaiti vabati vaJehovha. Right. Makadaro makazonotsikisa here makadaro? Takazotsikisa, takazobatsirwa nemurume ainzi Dhange Jaramba, munin'ina waBishop. Ndiye akaita kuti tirekodhe, tikarekodha zveshow first album yedu yainzi Mweya Mutsvene waMwari, second album yacho yainzi Kana Mutumwa Akauya. Imimi mai player role party ipi apa? Ini ndairidza hosho. Hosho dzatonzo pavabati vaJehovha ndedzenyu? Ndedzangu dzese. Jerusalema, Jerusalema musha wangu, Jerusalema musha wangu, musha wakanaka, musha wakanaka, Jerusalema musha wangu, Jerusalema musha wangu, musha wakanaka, musha wakanaka, kune dzimba dzakanaka, akwasira bwanji Margaret Marisa pasheri farm kudownera uko pasendemani izikuenda dzimba dzakanaka, dzakutene musha wakanaka, musha wakanaka, tichauona riniko, tichauona riniko.
chinangwa chekutanga gurupu chataurwa panapa. Atichaona Jembere, Samson Magaya, Samson Tawengwa. Antada kuti betsere Chembere nherera dzadzasara. Muchiro kunge paitika njodzi vatendi vaiuya kumusangano wegore, musangano wemweya kudombo chawa vakafira apa njodzi pamugwagwa. Saka ndozatati aiwa ngatichifoma band redu rekorawo tiraise mari because tikangoramba tichingoti kuchechi ngatibatsirei munhu anogumisira kuti imi kaimi matanga zviye Timothy Magaya Yerusalema. Nekufamba kwenguva ndakafunga kuti mazuva ivaya ndakanga ndakushanda naZunzai Duncan Jaramba. Tichienda kuHurungwe uko kunhamo ndakaridzirwa imwe kaseti inenge Zimbabwe Stars, handichanyatsoziva asi ari marasta vaimba zvechechi. Ndobva ndatinini kuna Mr Jaramba, ko isusu nemaimbiro watinoita aya, ko tikatsvaga munhu anotirekodha hatingatengesa here tikakwanisa kuchengeta nherera dzedu idzi. Nawo Mr Jaramba wakazvitambira, ari munin'ina waBishop Jaramba. Ndobva wazonditi saka Samson tingaita sei? Ndikati no, ndine vanhu vandinoziva asi munhu wandinonyanyoziva sterek ndiTimothy. Saka Timothy ari kuti ane madzikoma ake vanoimbawo futi zvakanyanya, vaigara vakaimba vari kumusha kumhondoro. Saka ndo patakazobatana saka namukoma Waizana namukoma Mamrod vese ava vakanga vakugara muno mutawuni vachishanda. Mukoma Mamrod vaishanda vari kuDeft Whitehead kana ndisina kukanganisa. Mukoma Wiseman Magaya ndo akanga ari madirector wemanager wemafree market achangotanga, but nawo madhezi vaya patakatanga kuzivana mukoma Wise vakanga vasisaende kubasa. Saka pandakazotaura namukoma Zunzai Jaramba, munhu akanga ine kambani yake kutengesa motikari nezvimwe zvakadaro. Saka ndobva vati saka mukomana tingamuone sei? Now Timothy ndobva vati chirega titsvage mukoma Wise. Kana tinge tatsvaga mukoma Wise wouya motaura nawo monzwa kuti vanoti kudii. Zveshuwa takavatsvaga mukoma Wise tikavaona muno mutawuni, tikazoenda nawo kuna mukoma Zunzai Jaramba, wakataurirana vakazopinda basa ikoko, tikazowirirana vakawirirana zvavakawirirana kusvika taronga kuti isusu tizosvika panyaya yekuti tirekodhi. Na Timothy ndo pakatanga kutitsvaga kuti vanhu vari kutaumana uyai munzwe muno uyo ane nyaya ainayo. Isusu ndo patakauya manje ndokuchiti tauya iye ndokuti vakomana ndakanzwa kaseti yenyu. Saka ndafunga kuti tikazirekodha ka zvinogamuchirwa nevanhu. Saka isu takangoti saka manoda kuti rekodha dzipi dzacho zvikanzi aiwa imi chindisemburirai dzimbo dzawinadzo. Saka isu yakaita 12 songs. Saka pa 12 songs ka aingoti yese atakuita aingoti iri right. Ndosaka first album karakaita 12 songs because yakashaka tobvisa ipi oisa dzipi. Saka ndo ipapo tisati tamuona murume takaita dambudziko rekuti isusu zveshuwa tanzwa kuti nengoma asoda zvakati mumumboti handipei ndoenda chiteerera kaseti yacho ndichienda kumba mumubvunza mangototi ndamboiteerera kudzimara tazosangana na Prince Tendai. Prince Tendai akati aiwa munorekodha zvamunoda imimi hapana anokubvunza ende munorekodha inonzi third party ndekuti unorekodha zvaunoda music yako iyo kana ane show yekuti inotengeswa ingatengeseke kuvanhu worekodha wozvimaketera wega iwewe pasina recording company kuti iri kukuitira izvozvo. Saka ipapo takashupika kuti tiwane mari kuti tinorekodha paidiwa yechiri mari yedu paidiwa 18,000. Saka takatombopiwa mudhudhudhu nemumwe akatitengesai mudhudhudhu murekodhi. Ndiani akakupa mudhudhudhu? Akainzwa Bishop Jaramba ndokatipa mudhudhudhu. Tikaedza kuti vatauendesa kuauction haungatenga mudhudhudhu uyoyo. Ndopatakaona DJ ainzi Munyaradzi Mabosa aive kuNational FM ichanzi Radio 4. Akada kumboedza kuti batsirawo but zvakaramba ndobva tangoregera kudzimara tazosangana newe wandotaura nodzi Jaramba. Ndo akazotitora ndobva taenda kustudio kwa Prince Tendai. Ndobva takanaona kuti mukomana ainzi Kuda Henry Matimba aitaidza neBundu Boys. Ndobva akatirekodha achitirekodha ne1 mic patakatanga that in green mumwe amutsvene waMwari.
ndokubva tarekodha album redu paya usiku, ndobva tapedza tikati tozizwa zvaita sei, zvabuda zvekumixa kumaster anobva aita ega isisipo, ndobva tazonga uye kaseti raita sei, kaseti rabuda yanga iri 1999 manje apa ngata 1999, ndobva tazonga uye kaseti raita sei, kaseti rabuda, ndobva takaenda kunotsvaga Jaramba uya aita mabasa ekutengesa mota ari kufisi kwake, ndobva takaenda kunobva tasipomwana, ndobva ati pakaseti ndobva tariridza mota tikazwa kaseti rikuita sei, kutorera zvakanaka, dzimbo dzatakaimba zvese zvakanaka. Unoenda wakachena pamwe, Unoenda wakachena pamwe, unoenda unoenda wakachena pamwe, unoenda wakachena pamwe, ndatida kuti nyatsonzwisisa pakusangana kwavakaita navabati vaJehovha. Zvataurwa naMamurodi takasangana kunyabhira, kusangana kunyabhira iye Samson akuti tasangana mutaundi zvapesana. The original vabati vaJehovha kunoenda vakachena moyo. Rekaiti nzopana pane the first recording yavo kana mukoma Samson Tawengwa chikwata. In fact takatanga tagadzira demo iri kambonoendeswa kuma recordings company, vakatoramba kuti zvinhu zvenyu hazvitengeseke izvi zvinonetsa. Ningirikini Zunzai Jaramba haana kuneta kuda kutsvaga wachibatsira namukoma Wiseman Magaya, ndopa wakazosangana naDleti Tendai Mfurutsa, ndiye akazokwanisa kutibatsira nerecording paalbum redu rekutanga rinonzi Mweya Mutsvene waMwari, pane song yakashaurwa naSamson Tawengwa iriyo yakazotisimudzira pachipostori chedu inonzi Anoya Chete. Hatina kugumira ipapo, takaenderera mberi tiri pamwe chete nevamwe vose tikazorekodha rimwe album rinonzi Wauya Mucheki. Pane song yakazoshaurwa futi naSamson ipapo inonzi Kana Mutumwa Akauya. Tikasimudzirwa zvakanyanya chose. Anouya chete, anouya chete, anouya chete, asinganonoke, anouya chete, anouya chete, anouya chete, asinganonoke, anouya chete, anouya chete, anouya chete, asinganonoke, anouya chete, anouya chete. andokambokanzwa Anoya Chete vabati vaJehovha, right? Anzi vakaramba kushanda nemudzimai, vakaramba kushanda nemadzimai, vabati vaJehovha vakati hatidi kushanda nemadzimai. Asi vamwe ava amai Hove namai Chibwape vakanzi no mazwi enyu haasi kuenderana nesu, saka chimbomirai, asi kana pachizenge paita vakanzi tozoita sei, tozokushedzai. Asi baba namai Jaramba, baba namai Madzvamutse havana kuzombomira. Ndizvo ndiyeka Samson Tawengwa achingodonongodza kuti vakarambwa ekuzoti mukoma tichaona vachitsinhirawo zvekare kurambwa kwemadzimai muchikwata. Pakutanga kutsikisa patakatanga kuimba hatina kutsikisa nawo mai Chibwape, takaenda nawo kustudio first time, second time hatina kuzodzokera nawo, asi hatinonge tazorekodha patakaenda kustudio nawo. Sei musina kurekodha namai Chibwape iwo wanga ari muchikwata? Wanga ari muchikwata, chatisina kuzorekodha nawo ndechekuti iwo Chikwata waida kurekodha, but munongoziva kuti panenge pane vanhu vamwe vanotaura mashoko akasiyana, vakanzi havagona kuimba ngatisiyanei nawo, kusvika wakuru vati wala chingatimboziyanei nawo, ngatimboiti zvatiri kuita. Saka makabva mausara muri varume mega mega? Vatasara tiri varume namai Jaramba, mai Jaramba ndo takaenda nawo kustudio kunorekodha first album iyoyo. Rekaiti nzopana pamukoma Mamurodi panhau yemadzimai. Iye namai Chibwape vanhu vaizivana zvavo, vane ukama, tokutoti akatombotigira namai Chibwape tichiri pasession, tichiri kuimba
satamboreka da mweya mutsvene saka waiza akati anu hatidi kuimba hatidi kuimba nevakadzi zvinozonetsa mangwana tinodowa kwakati murume wacho anoti kudii chichi ipa vakapo zvikonzero pakataurwa zvikonzero zvakasiyana siyana havagone kuimba varume vanozoti kudii kana takuda kuenda kunoita basa saka vakabva vasiyiwa kuzisina yazvo ndakavatsvaga ndakadzifambira nyaya dzacho ndavatsvaga amai Chigwape rikati vanhu vachipinda mudariro nayo vachitipawoka matama avo maringe nemashandiro masanganirano avakamboita navakomana vevabati vejehovha. Pakatanga boka revabati vajehovha ndiri imwe memba yaivepo panguva iyoyo ndakatomboimba nevabati vajehovha. Kana muchiri kutondera imimi mungatirondedzere kuti vabati vajehovha yakatanga sei? Inini kungoti munhu ndakazoenda vari pakati pesession but chandonyatsoziva kuti mamembers aivepo panguva iyoyo pakanga paina Wiseman Magaya, Timothy Magaya, both late, Kumbulani, Tavengwa, Mamrod, nevamwe nana Jembere Nandoro ndo vaivepo panguva idzodzo. Yakatangirwa kupi? Vaipracticera kukwadzana ku4 pamba pa Bishop Jaramba vevimbiso yaJehovha. Saka ndo vakaona kuti imi maiwa munokodzera kupinda? Ndo zvakaonekwa navaJaramba panguva iyoyo. Asi handina kuzokwanisa kupfuurira mberi nevabati vaJehovha. Nekuda kwei? Vamwe vacho vakaona zvisina kuvasunungukira kuti vange vaine muimbi wechidzimai pakati pavo. Saka zvadaro vaJaramba vakangonditi tichazoona pamberi apo kuti tichaita sei. Saka zvadaro ndakamira zvangu ndamira kudaro pakazongoita mukana wekuti vaJaramba vakazongouya ndokuti pane kunetsana kwakanga kwangoita munoziva kana muri muine zvamuri kuita makawanda dzimweni dzenguva pane kunetsana kunongoitika pakati pevanhu. Saka ndo zvinofanira kunge zvakaitika pakati paJaramba neboka revabati vaJehovha vavaita sekupatsana. Saka vadaro ndo pavakachizoya Jaramba vachiti vakaita meeting naChigwape ndokuti ndanga ndichikumbirawo amai kuti dai vauya taona kuti toita sei nenyaya dzemusic. Saka ndakazvigamuchirawo semunhu zvanga zvagara zvingorimo ndobva vauya vakataura. Saka vakati ngatichitsvagai vanhu vekuti tikwanise kuita boka navo. Saka munhu wekutanga wandakaaprocha ihanzvadzi yangu Joan Karonga ndokubva tazotanga kupinda tichikwanisa kuti titsvake vamwe vakazoumba chikwata chinonzi vabati vevhangeri. Mwanangu okani yerera mirayiro ya baba vako vakazopepesa amai Chigwape kuvabati vevhangeri vakapisa zvekutokwikwidzana nevabati vaJehovha vacho ivavo vaiti havagone kuimba hatidi madzimai muchikwata vakazonopfuridza moto vakuvabati vevhangeri. Amai Chigwape mazuva ano vati zii hanzvadzi yangu marovera kupiko akambuka nziko mwanangu 29 minutes past 11 ndongo panatatu mukamu zvisina yazvo kama atikupfuurira mberi regati nzwisisi kuti zita vakomana vavangosangana mwachibva kuchechi umwe achibva kuchechi yake uko zita manje rechikwata chevabati vaJehovha rakauya sei papa zvakauya sei kuti panzi chikwata chichizonzicho vabati vaJehovha? Saka ndokuti vamwe atoita zita toti zita toriti chii, vamwe vati ngatiite mabasa avapostori, vamwe vati ngatingoti mapostori, hano vamazita angowanda. Saka kuchechi kwaenda Timothy manje kuti uyo akatisponsor manje. Erukeka anoimba neThe Puritans but anopinda Salvation Army. But hazvingaiti kuti group rekuimba rofanana nechechi. Saka zvakazoitika zvekuti ndakabva ndarinzwa paredhiyo manje rimwe gurupu raiimba remagitari rainzi Imbiso. Ndopanakandaka gentleman
zita renyu rienda rinzwa rinoto nerimwe group. Saka zindokugara zvedu. Saka zoti mwezi wamanje Wiseman aigerwa mbaba shop nemukomana anzi Tafi. Tafi uyu apinde chechi, aiwa angasingapinde chechi Amerika nakapinde zvinhu zvake. Ndokubva ati kuna Tafi, kuna Tafi. Unoziva kuti tine chikwata chikuimba dzimbo dzegospel idzi dzeapostolidzi. But akomana akazita ndoro atichemedza. Tashaka toti tichi. Ndobva Tafi ngoti ndobva angoti endai munoti vabata vaJehovha. Tafi achigera chi Wise ndokubva atora bhuku ndikunyora pabhasi paya. Akabva angoti vabata vaJehovha. Ndobva azoya kwatiri akati gentlemen, zita ndaita sei? Ndari wana. Wari rekuti chii? Zvanzi ndapiwa zita rina Tafi. Anzi vabata vaJehovha. Hati vatangona vanhu vese ndobva vangofarira zita rikati aiwa handizvozvo handiyipiriri zita iroro. Manzo apo kuti zita racho rakauya sei. Regei tinze kubva kuna Samson Tawenga kuti ko zita pamwe ane idea. Ya mukoma regai ndikudzei chokwadi chikwata chekunzi wabati waJehovha ka chakatumidzwa nomumwe munhu chidhakwa ndo chainyanya kuti gera handimaona smart yataita yekugerwa ikoko taigerwa nemunhu iye. Saka tapedza kurekodha manje takanta kutsvaga zita ini namukoma Wise taenda kunogerwa. Saka mukoma Wise ndo wakaita kunge sevari kutaura nyaya wakati isusu album redu rapera saka tikushaya kuti tingatumidze tichiti chii zita iri. Saka muchinda aitigerawo zvikanzi aiwa munganetseke neizvozvo chingoti kuti wabati waJehovha hani mazonaka. Saka takatarisana nini manje nani namukoma Wise takabva taseka tikafara tikati Mwari kodzwai ndobva tazoenda naro zita riya kune vamwe vedu vamwe wakabva waritambira handi mazonaka. Bindirayo samatenga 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 Samson Tawenga apindira samatenga. Regati kubva kuna mukoma Mamuroti kuti mane project yenyu makazoishambadzira seiko kuti ikwanise kusvika mativi mana enyika yeZimbabwe. Rachitanga manje isusu ari kufamba manje 1 kuti imboridzaiwoka izvi ndo pakaita basa manje ipapo kuti richitanga kutambirwa nevanhu manje nekuti takafamba tangoti munhu tikanzwa munhu ari kurida kana ari kugweru taisa kaseti paSwift. Mari yataibhadhara kuti iende kugweru kana kuBulawayo inenge yatengwa nemunhu iye yaipfurwa nemari yaizodiwa neSwift kuti tiendese kaseti kunzvimbo dzakadaro. Kwese tikaenda naro kumusha kwedu kwana Mubaira uko tichifamba naro mashops vanhu vekuachi ndo vakatanga kuti sapota manje zvadaro manje ndopatakanzi naJaramba aiwa nakomana hatitei ngirikini video topatakaenda totora kupi video tikati aiwa hade totora kudombo shava topatakaenda kudombo shava ndopatakaanorekodha video ano yachete ndinoya kumusha nditungamirire Jehovha takadzirekodha one day mavideo ayo right. Video yaplayiwa manje paZTV manje tikaona demand yakura every week inenge ichitopo ndokubva tatoona kuti zvinhu zvadu zvakuti zvakutofamba kaseti redu hatichatofambira zvezvekuti kufambira vanhu aiwa takunoasiya kuofisi kwaMr Jaramba uko vanhu vachitouya ikoko vachitohodhera ikoko makaseti. Now from 2000 takaburitsa album rekupesera ndina wabati waJehovha rinonzi Mirai naye Jesu handichaziva kuti igore ripi. Kumashure kwese kuti anga ata 5 manje kwaiti Samson Tawenga mukoma Wiseman Magayo wachiri wapenyu, mukoma Timothy Magayo wachiri wapenyu, mukoma Kumbulani Magayo wachiri wapenyu na mukoma Mamuroti ndo wanga vakatibatira base kubva kwese tichitanga kusvika iko zvino. Asi tichitanga chikwata ini ndakatombonzi na Christopher Chinomwe handifani kushaura ndofana kudaira base asi ini ndichiti aiwa komana ndinofana kutomboimba asi pakazofa mukoma Christopher Chinomwe ndo pandakazowana mukana wokuti ndishaure zvokuti mukatomboteerera kunana ndinobva kwamuri iwawo kawo pasomwe yakazoshaurwa namukoma Wise kuti narini iyaya ndakatombodaira bhesi ipapo but bhesi rangu ranga risinganyatsunzwika bhozi ndakanisiri munhu webhesi handimazoona manjika wakangariko narini wakangariko narini wagarariko narini wakangariko
iwo narini wakutanga wakangari wakutanga mwenyika wakangari Jesu wakangari ndokamboka kaimbwa na Besi naye na Samson Magaya kanyiroka na Wiseman kanonziko narina ndaimanikidzirwa pakakuridza kuimba Besi asi Besi anga singanyatso kundiitira zvakanaka zvinowanika izvozvo right. Tavanzwa pamai Magaya vachingunodonongodza kuti zvakaifamba sei, mabasa macho aifamba sei, nekuda kuchinzwa manje amai Magaya mudzimai vamushakabvu mukoma Wise kuti vakasangana sei na Wise iyeyo, kuti vakambosangana sei vanhu ivava. Ndikati vanzwe vachipinda mudariro. Inini ndinoitwa Manyara Muchandubai. Ndakadzidza pakwekweyayo ndobva ndazopedzisira kumisha pabwe paNashanu Mission. Then ndakazvarwa gore ra1974. Makaberekerwa kupi? Ndakazvarirwa kuGweru. Aiwa, kumusha kunobva wabereki wenyu kuri kuBohera kwaNyashanu. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Imimi ndimi manga muri mudzimai waWise. Makasangana sei na Wise kupi? Zvaita sei? Inini ndakasangana naWise ndiri kumba kwedu kukwekwe. Sezvo ndambotaura kuti ndakadzidza pakwekwe ai. Maigara kupi? Ndaigara kumba kukwekwe. Ndakazvarirwa kuGweru. Ndokwaishandira baba vangu. Ndobva vazotenga imba mukwekwe. Kupi? Kumbizo. Saka pambizo kumaME ndopandakakurira kutanga kuti grade 1. Kwekwe ai ndakazoenda kuri kusekondari. Asi ndichigara pamaME paya ndomandakakurira mukwekwe muno. Saka ndomandakaonera Wiseman. Wiseman anga achigara nasekuru vake imomo mukwekwe. Kumbizo ukoko. Saka takangosiyana maleni kuti ndegaro kuno kuyegaro kuseri. Ndopa takangosangana nokuonana nawo ipapo. Ndobva tangoonana ndobva tangowirirana seizvozvo. Pazvapera zvakadaro. Ndobva matotanga maita vana. Takatota. Aiwa, zvakadaro. Anditoboziva kuti ndiye akatanga, iye ndiye akatotanga kutondiona because ndiye akatanga kuzotaura neni. Imi mamusingamuzivi here kuti kuseri kunogara mukomana? Ndasingamuzvizivi, but sekuru kwaigara ukoko kwakwaine mukomana anezera naye anonzi Denford Chiunduru. Ndo sekuru vake, mwana wasekuru vaigara naye. Saka Deni uyu aitamba nebrother yangu yainzi Douglas. Saka sekuru Deni pavaiuya kuzotora azvanzi yangu kuenda kumafirimu, kwaiita zvemafirimu vainoona mafirimu. Ndopa akazoya naWiseman. Wiseman ndobva andiona ipapo. Wiseman ndobva ataurira Deni. Saka paushamwari ndangoti ishamwari neshamwari. Saka Deni akazodzoka kuti iwe Manyara zvanzi nemuzukuru wangu ndiri kukuda. Apa imi mamuri zera ripa? Ndatonyora form 4. Ndatonyora form 4. Iye anga achiita ipapo? Iye anga achitoenda kubasa. Aitoshanda mukwekwe mutauni. Panonzi pashopi yeshasha yenzi shasha. Saka ndokuonana kwandakaita naye. Shoko rauye mimi na Deni? Ndakati handimuzive mukomana uyu ndiye upi wacho, zvikanzi takauya naye nezuro. Ndikati saka munhu akangondoona nezuro ndiye akangotanga kuti anoda ini ndisati ndatombogara kana 2 weeks ndatobva kumusha. Zvikanzi aiwa hazvina basa unozotaura naye. But Magaya uyu anga ine nharo. Aitouya zvebaginya kutoti ndopasvika.
saka zvakaita takazongotaurirana nekufamba kwenguva tichingotaura. Mimi ndoda kunzwa kuti first encounter yenyu kutanga kusangana naye Magaya auya shoko mimi maramba mataiwa inini munhu inini uya ndodhena vada aiwa achazoya motaurirana saka kuzotanga kuuya kwake handina kutozobvira ndambomuti inini ndiri kuda iwewe ndaitoramba kusvikira aenda kunozviintrodusa kwasekuru. Ndovira kuti paakauya first time kuti muchitanga kutaura naye mimi makatanga kutaura naye zvaita sei? Akauya ega here kana kuti mimi ndimi makaenda kwaari kana kuti dheni ndakakushedzerai kuti musi wekutanga akauya ega takasangana. Makasangana murodi? Takasangana murodi. Iye ibva kubasa indenda pamashops. Saka ndobva atorwa hite ndobva tadzoka tisekuenda kumashops. Ndobva tatenga zvana ndichitenga ndobva ndadzokera kumba. Saka pakutenga kwamakanoita pamaenda meso mama kushandisa mari yani? Aiwa ndeyangu yandaishandisa. Hamuna kushandisa yawe idzi? Aiwa handina. Iye akatoti zvake ndipe regedza kushandisa yako ndishandisa yangu. Ndikati aiwa kumbira saka makarambira imari yake. Aiwa zvazvisingaiti. Zvazvisingaiti? Zvazvisingaiti. Bozi zvazvisingatomboiti zvachose. Kungotanga kushandisa mari yemunhu usingazivi kuti ndiani zvabva kupi. Aiwa ka? Azvibude. Imimi apa mama akumuziva ke? Ndanda kumuziva kuti anogara kwasekuru baba adheni but ndandisina nyaya naye. Ndovamatenga pa asi pabheki akatakura hake? Akatakura pabheki. Ndora makamutendera kuti atakure? Akazotakura. Patatofamba wakuenda kumba saka pataifamba ipapo ndo patakangotaura nekuurirana akati kana usingadi ndichauya kumba kwenyu ndozotaura ndega kune azvanzi yako. Akati dhena hana kukutaurira here zvaakakutaurira. Ndikati akataura sahandidi. Zvikanzi nei? Ndikati handidi handisati nda kuita izvozvo. Zvikanzi unopenga saka inini ndichasvika kumba kwenyu ndonotaura nevabereki vako. Ndikati hai inini vabereki vangu vari kumusha. Zvikanzi hazvina basa ndotaura nebrother yako iyoyo. Saka ndakazomira ndikati kwewe uri kunyanya udei? Zvikanzi ndoda iwewe. Ndobva ndati ndichakuudza ndangoti ndichakuudza. Zvikanzi alright ana kuti nharo ndobva aenda kumba. Ndobva azodzoka nasekuru dheni rari mwidhei. Kwemimi makadi kungodaira papo zvamamuchida zvamamuchifunga mari? Zvandanditofunga ndaitoda kutoti ndimbotanga ndaona munhu kuti akamira sei but haana kundipa nguva yacho. Haana kundipa nguva. Akangoti musi the following day akatodzoka futi kumba ari manene. Asi mimi maida kutanga mamuona. Asi mimi kakaonera kamakangoita ipapo henyu mupfungwa dzenyu mimi. Maida kuzoasesa kuti zvakamira asi ikaonereke kama mama toda ka. Unenge wada zvako but ude kosatwa. Zvinofadza. Right. Akabvazoya mangwana. Azobva mangwana wacho. Akazoya zvake mangwana wacho. Asi mama chiwawo chimi kune munhu wamusingazivi? Since ndisina hangu zvokumbeta zvemagemu yevakomana ndangoti regedzai nditangewo ndionoti zvakamira sei. Ndo pandakangotangira ipapo. Saka azoya mangwana wacho akauya kusina magetsi. Nasekuru dheni vati vari kutora brother yangu kuti vaende naye kupi kunoona mafirimu ya. Saka iye haana kuda kupinda mumba. Atosara mupanzi ndobva akwira mumango pamba pedu pane uzi mumango zihombe so. Saka iye akabva akwira mumuti. Sekuru dheni vaiziva kuti munhu ari mumuti. Saka pawakati handi kule handi avichimanyisana kuti vabude vaende bhozi munhu anga ari mumuti. Vasati vatombobudo titongobuda kumira pavhuranda. Uye akamuita mamovements ari mumuti mashizha ndobva arira. Azvonzi yangu yototi kochiwe. Pane zvandanzo. Mumuti chiri mumuti umu. Sekuru havana kukwanisa kuzvibata vakatanga kutika kusefa. Ini ndakunyomoti asi Magaya apo. Auya ari mumuti. Kozvoita sei kuti apinde mumuti umu? Sekuru vaiva bvaruka nekuseka. Magaya akabva atongoburuka. Ashanzi yangu ndobati kochi mukoma chii chiri kuitika angoti ndachida kungokutyisidzira ichi. Sekuru dheni vaya vachabugona kana kuti arwangoseka. Vakungoti iwo tsanhu hande. Ndobva kutotorana ndobva vaenda. Anga ine hasha zvanzi yangu but akabva wangozvinyarira ndobva vaenda. Ivo tsanhu wangu watoona kutoti mukomana yanenge ari kuda chii? Musikana. Saka vakabva vaenda vese reka kuti uya akabva asara.
aiwa tuwo vakaenda sekuru nabhuti Wakaenda. Uyu mukomana ndobva atosara waizabva asara. Ari kusarirei manje? ausara kuti ataure nemusikana. Imi mama sara nani pambapa? ini ndandiri ndega naiye saka ndobva ndazongobvunza kuti ko ini ndaigara nebrother yangu iyoyo pandazoti ko chii asikanzi ana ndida kuti sekuru Deni vatore dhagi vaende naye ndisari ndichimbotaura nokuti iwo hauna kunyatsondijekisara kuti zvakamira sei. Ndikati kuinga ndakakutaurani kuti alright inini ngatiwirirani ndokuda. Zvikanzi zvikanzi alright. Ndikati saka ungochikwirirei mumuti zvikanzi ndasingadi kuonekwa nani naTsano. Ndandichitya kuti pamwe panozoita nwedzi. Ndikati saka ndezvipi zvawazoita? Akutoseka. Takutoseka hapana kana munhu akambogumburana nemu. Zvakabva zvatongopera zvakadaro iye ndobva aenda. Zvatongopera. Asi handina kumupa time yekuti nditaure naye. Ndanda kutonetsa kubatika ndiripo pamba. Akaona kuti zvinonetsa akaenda kunozvindudzisa kuna ambuya vangu. Azvanzi amai vangu. Ndoko akanosvika. Vaigara kupi? Imomo mumbizo but takasiyana pamaraini. Ndobva aenda ikoko. Vaenda ndobva ndazotumirwa mwana nasekuru wangu. Saka sekuru akangoti enda unomudeedza auye. Saka Bruce akangosvika achiti zvanzi nababa uya. Ndikati kune zvikanzi kune mumwe mukomana anogara pamusoro apo. Ndikati wekupi? Zvikanzi mukomana anogara kwana Deni kwasekuru Gaba. Sekuru vainzi Gaba. Ndikati wo. Zvikanzi zvanzi uya izvozvi siya zvauri kuita. Ndobva ndasiya ndobva ndaenda kwasekuru. Kunosikuona vanhu ndivo vakatogara vari tu. Iye nasekuru Deni naiye Wise. Ndisati ndasvika mbuya wangu akati iwo vanhu avo vari kuti iwo vanoziva iwewe but unototaura nokuti nasekuru kuti ngarohwe pano tikanzi munhu uyo asvika pano sei nokuti kuzoziva ipapo inini ndaenda mutaurira kuti pana ambuya vavo. Saka iye akangozoti ndakuenda kwani ndokuenda kwake. Semunhu anga akamira pachokwadi. Anga ari pachokwadi but nasingazive kuti chokwadi chacho chakamira sei because tasati tambonyatsotaurirana zvinoenda kumberi. Saka ndo zvakaita kuti zvakangoita quick hazvina unono kusvikira ndatoenda kwamama. Saka sekuru akabvunza. Vasekuru vakabvunza kuti uyu unomuziva here? Ndikati ndomuziva. Anonzi ani? Ndikati anonzi Wiseman Magaya. Zvanzi anogara kupi? Ndikati anogara pamusoro apo kuno kumaenere kumuseri. Zvanzi anogara nani? Ndibva ndataura. Zvanzi uyu anoshanda pasi masiko. Ndikati zvikanzi muzukuru wangu unoda kuroora here? Zvikanzi zvanzi nebvudzi rake bvudzi vangu asati vanezuda here? Nguva nebvudzi raiitwa pushback rakaita kunge rasa rine mahambo. Wakane marasa musoro wavo. Risina kukamwa rakaita mariji. Zvikanzi aiwo ndikuona uri tsotsa urore muzukuru wangu. Zvikanzi aiwa sekuru ndinoroora. Zvikanzi saka ndoti imi bvudzi romamusira kuona here? Ndandikatombozviona ndakatozozviona pataurwa nasekuru. Handambozviona kana ndobva tatowirirana seizvozvo. Sekuru ndobva ndatongopawo introduction seizvozvo. Sekuru uyu mukomana wangu ava ndaasekuru vake. Wiseman ava ndambuya vangu nasekuru vangu. Ava ndaasekuru vaWiseman. Pazvangofamba zvakadaro ndokuonana kwatakaita kusvika kuzogara tese. Saka akazotumira makatizira here kuti makatoa? Aiwa ndakaita zvekuperekedzwa. Nambuya nasekuru vake vaigara nawo nambuya vake kumbizo ikoko manje. Ndanda kugara kuma-ME ndokwaanga akugara. Uye anga kugara ega? Anga azobva uku. Handitika? Okay. Kuti imba yagara mama mapaziwa ka? Ndandichipaziya. Mama akutopota muchinzvenga muchienda. Kunowacha ungatadzika kunowacha. Ndaitonowacha. Nekubika zvese. Nekuzononoka kuya kumba. Aiwa ndasinganonoki bhozi kumba kwaipisa. Kwakuina bhuti vako hava usingadi zvavo zvisina basa. Aiwa ndi bhuti vanga vakuziva here kuti ndo. Vanongobvira vakati vakazoziva last day. Asi panguva pazaitsva pa havana kumbo. Ngasingatombozvitenderi. Chero pawakaona munhu achiburuka mumuti kubva pa havana kuzotaura nyaya. Haana kana kutozomboda kunyatsoita close yanga inayo navo akabva aita kunge akusuduruka. Saka ndanda kutongotyawo kuti panapa hapana kumira mushe. Aiwa zvinofadza chose. Akabva aita zvese akaroora. Chero kuroora kusingaperi kuperi asi zviri pamurawo zvokuti vanhu vakugara vese zvanga zvapo. Yanga iri isa pandakatanga kuziva kuti munhu anoita zvekuchechi
zvekuimba stereki zvakatonyanyisa kupfuura zvandaiziva tiri tega tisati tagara tese. Vakaenda kuEaster ndobva vanosikorekodha zvimakaseti. Saka vabveko ndobva vanditi isusu handiti ndakataura kuti tiri kuEaster ndikati zvikanzinzwa zvataiita kuEaster. Ndobva aplaya ndopa ndakatanga kuti munhu uyu anoimba zvichokwadi. Nditombodzidziswawo kuimba but ndandisiri kuzvigona. Ndandisiri kugona nekuti zvazvisiri mandiri. Maimbiro acho iwayo ndasingagoni but akamboedza. Saka nekufamba kwenguva hamuna kana kuzombopikawo kuti muimbe maimbiro? Kusvika ipapa handisvike, asi ndongoimbawo zvekuchechi. Anditika. Asi kuzosvika ipapa aiwa handisvike zvangu. Zvotozvine chero pavakazotangawo kuita zvemagrupu hamuna kubvira matomboimba? Aiwa handina. Ndangobudawo hangu pamavhidhiyo kana vakuita havo si zvokuimba izvi handina. Kureva kuti izu racho hamuna? Nekuti handipa pane vasikana vangu varipo paipai. Vasikana vanga vasingaimbe vaitamba chete. Vanga vasingaimbe vaitamba chete. Vaitamba chete. Basa ravo rari riri kutamba. Kuti pavhidhiyo badzi. Votongotamba ipapo vongopedza votosiya zvatopera zvavo. Pari kuda kutambwa ndo vaipinda kutamba. Kana vatopedzawo zvatoperawo. Makaramba muri mukwekwe? Handina kuramba ndiri mukwekwe. Ndakazobva mukwekwe 95. Ndouya ndakaenda kumusha because magai anga asiya basa. Akatomiswa basa. Ndobva ndaenda kumusha ndakanogara. Akamisirwe basa? Ishopu yanga yavharwa yakuya kuno Harare. Saka vakaita zvokutora vamwe ndobva vasara. Ndokusara kwaita. Vandazogarawo gore 6 months ndiri kumusha kwacho. Nekuti anga asingaendi kubasa. Saka ndandina amai nababa nevamwe kumusha. Kusvika yazowa muno Harare pashasha pacho ipapo ndo paaishandira Copacabana. Saka zvangodaro zvangofamba seizvozvo ndokupinda mapindiro achaita muno Harare. Ndakaona kuimba kwagara kwakuriko ndizvawo zvokuzvarwa nazvo. Nekuti inini pandandiri kumba kwedu ndisati ndaenda aitouya achizomboti handei kuchechi. Aipinda chechi pa? Aenda postori iyoyi but isiri anzi chiratidzo zviratidzo. Ndozvavaienda. Saka taitongobuda tiendawo tese kuchechi. Imimi kwenyu kumba maienda chechi? Inini ndaenda inonzi kwamugodi, ndaenda kwamugodi. Postori futi. Postori futi. Saka hazvina kunetsa kushifta kuchienda uko. Hazvina kurema. Saka ndaitoenda kuchechi. Iye neni nasekuru Dheni. Asi azvanzi yangu ndaitoitaura kuti ndiri kuenda kuchechi. Aindiziva kuti ndinoda kuenda kuchechi. Saka ndaitoenda kuchechi. Tikapedza chechi vouya vondisiya nasekuru Dheni ivo voenda kumba. Ini ndoenda kupinda mugedhi nditokira gedhi rangu tatu. Ukureva kuti makatotanga kuenda kuchechi musati matanga kugara mese? Ndagara ndaenda kuchechi. Ndobvira matanga kuenda kuchechi yezviratidzo yoyo yana Wise. Matanga kuenda mese kuchechi yake. Musati kuchechi kure. Yavo chechi iri kuno yaiwanikwa kuno kuMondoro kwaukumusha. But ukoko ndo chechi yanga iripo pedyo. Ivo vainamata inonzi Rwadzano pamuchinjikwa. Kana kuti Rugare Apostolic Faith yatinonamata nana baba Bishop Mataniki. So kureva kuti kuchechi koko ndo here kwamakaona imimi kuti zvekuimba izvi zviri mavari? Vaiimba here kuchechi kaunti? Aiimba kuchechi. Kuchechi aitoimba zvekuti aiti kana akutanga kutoimba ndaitozvidzikisira kutohwanda mune vanhu kuti ndandisandamboona kuti ndo zvaari. Saka ndakatovhunduka musoro kutanga kuti mukomana uyu kushama kwari kuita uko kushama here kana kuti aiimba zvechokwadi. Kuimba chero zvekuti wega utotaza kuti but kana apedza kuimba kwacho anenge atori nomawo chaona kuti munhu kusimba range ichita rikuimba iri kubva kuko. Kana makutotaura atopedza zvekuimba. Saka imimi chaita kuti mimi mutarise pasi. Ndainyara nekuti handinambobvira ndasangana nemunhu aiimba kudaro. Kana kwedu chaiko vari kuzvinonyaziva panzvimbo kuti mutoti chochororo kutofara. Kana zvibudi. Unotombohwanda unongosina kuzvijaira. Bosi ndaita ndakatombofunga kuti but vanhu vanonditi mukomana wako uyu maimbira anoita zvinoita here izvi.
ndaingonyarara pano ndakambotaurira but ndaiziva kuti anoimba ndanda kuziva kuti anoimba kuchechi. Kwemiwo kuchechi mamusingaimbewo maingoimbawo zvemukati mevamwe hazvo kungosangana nevamwe aiwa ndizvozvo ndaingoimbawo asi zvokuti ndigozogona semagonero aita ava havana kumboita mbogadzira kana kakwaya kawo kekuchechi komuchiri kukwekwewo hazvina kumboitika vaingoimba zvepachechi asi vaimba zvekutoti zvaitonakidzisa vanhu vaiimba zvokuti kana vasipowo kuchechi vanhu vaitoziva kuti vaiziva kuti takatoshota ende kana ikusangano yemaeaster iyai vaitopinda mubhazi kuuya kumusha kueaster mawanzwa kapo dzitaitonyara amai Magaya munganyare bvunzai rinarandirani bhebi raJohn Chibadura raitita kutofara kutovhaira kuti wangu akapfeka ari kutamba chigure kutoita kuvhaira naye kutoita zvokutonyara futi nechipo chemurume imi kaimi musadaro imi roraita maratirereka regai tinzwe panapa kuti ivo vaimbokomboza sei nziyo dzavo vaishandisa yimbuku saka yimbuku ndo yavaishandisa yavo yekuchechi kana vaona song yavari kuda zhinji dzavo ndidzemuyimbuku asi vaizodziimba neimwe nzira havaitora zvese imomo vaingotora kaguideline chete kana vozowedzera vaizowedzerera asi iri song yemuyimbuku vaitonyora vakainyora vonyora voti apa panofanwa kuti vopasumudza sei asi rwiyo ruri kuti riripo tsime iyai handiti iri muimbuku but maimbiro acho ndo pavaizosiyanisa kuti vozvimwisa zvakaita vogadzira chuni vodii asi ari masong emuyimbuku tingati siso vaiti kana vakombosa nziyo dzavo vaigona here ngoti makagara so nemhuri makangoungana kudai izvi nemhuri muchiona tv kana chichichi vongotanga kungonyora kana kuti pane nguva yavaizvipa aiwa vaizvipa nguva seizvozvizvi handiti muri kuona kuti tiri kutaura saka zvakafanana neizvozvo vaiti kana vichisangana kuti vari kuda kuita izvozvo taitovharavhara mahwinde because kana vari kutanga paiimbwa zvokuti noise vanhu vaimira vese kuti mira chakuziva kuti sevanhu vanga vakuziva kuti vakomana veapa vanoimba ndo vabati vajehovha vakangotanga kungoimba chete vanhu vaitomira vaitoteerera vachikuda kuenda kwavari kuda kuenda vaitomira munzira kusvikira vapedza kana vasina kupedza vamwe vaizongobva voenda asi vanotoenda vachitomhanya kuti toda kudzoka vachiri kuimba asi vanenge vakatovhara dho vatori mumba asi muri panze maitozvinzwa vaitozvipa mukana ini ndaitozvipa kuti kana ivo vakuimba sevanhu vane rekodha mumakaseti avo papa singazodi kuti uridze tunoizi chichi saka munenge mutori panze muchiita zvepanze mutongovasiya muwa panguva kana vapedza munovaonawo vakubuda panze musati zvinhu zvaraiti kana ndichiedzwa ndichitambudzwa nenambo dzenyika ndosuvadenga asi kudenga muzavatedzi ndoimane mirozi nevatene right zvimwe zvatingati sisi vaifarira kuda kuita ndezvipi kazhinji kacho kana vakazorora zvezve mukoma Timothy vaifarira zvaudereri zvinhu zvemangamanga vaitokatobika ndine kuromba paka zvinenge zvasangana pa zvasangana right vana vakazosplita kumberi uko zigaitinze kuti split yacho zvakafamba sei kanyama sekendalba mwedu mtumwa akauya payakabuda payakatengeswa yakuda kunopera kuti takuda kunorekodha takuda kunopractiza third album vakomana ndipo vakangoti isu takubuda tega ndobva vangotora navana Magaya ndobva buda wega Samson ndawenga ndobva aterawo kwavanga vari ndobva taramba tiripo ndobva tazounganidza gurupu revabato vevhangeri Samson Tawengwa akazodzoka kwatiri mushure mekunge aona kuti asina kuda kuti chinangwa
kudanda funga akataza chinangwa chakanga atanga kupindira. Chinangwa chiri cheapa. Chinangwa chedu chaiwa chekuti tichengete nhera dzemukereke medu. Saka zvanga zvisingachaitike. Mazuva acho patakaparadzana zvanga zvichiitika asi patakaparadzana manje hazvina kuzombonhengerekena. Nyaya yakaita kuti vanhu vaparadzana chaiyo ka inyaya yemunoziva kuti panoungana vanhu hapashaiwa vamwe vanodawo mari. Wiseman ndiye akatanga kutaura kuti vakomana munhu wese this time afanirwa kuita imba. Saka pakataura masoko ekuti munhu wese anofanirwa kuva wakaimba. Kana pasina munhu avakirwa imba isu taakusiya chikwata. Saka vamwe vangoteedzawo izvozvo. Saka inini ndinokuona kuti ndakambosara inini naEdison Ndoro naMasimba naGurwa pane vamwe wese. Tikasara tikatoita sei ndopatakazotsvaga nafonera futi ana mai Chibwape kuti vaitidzoke tiite gurupu redu. Vakomana vaita sei vachakuimba nesi ndopatangokondecha kuti chida. Andikuona ndobva angotsvaga vakomana amwe na mai Chigwape ndobva auya navo. Jaramba azotora vamwe ndobva avati muchikwata chakunzi vabati vaJehovha. Andimaona saka vanotora kuti Samson Ndavengo ndobva auya naye ndobva asi kuti ano ita imba ine vavaseshena paye vaimba kushandira mweya chichichichichi. Isi chinoti tichiburisa album rainzi ndinobva kwamuri iwo ndobva burisawo rainzi rainana kushandira mweya. Maalbum abuda ese ari 2 akanzi vabati vaJehovha yese. Tikati hazvina mhosva ndonge tati titore nyaya iyi tiise kumatare nekuti isusu zita rekuti vabati vaJehovha tanga tarirejeza as a trademark. Ranga i-trademark inotone certificate ye-trademark. Saka ini ndobva ndati gentlemen kana zizwa Mwari hatisiyanei nazvo. Ivo vakangonzi vabati vaJehovha kavari kubatira Jehovha. Nesuwo futi tikangonzi vabati vaJehovha tikuita sei tikubatira Jehovha. Saka siyai zvakaita sei siyai zvakadaro. Saka takafamba ndonge vakanenge vakatoita maalbum anenge maviri vachingozviti chii vabati vaJehovha. Saka ndozoono vavegawo nana Jemberi vakati varume kwese ngati pingozi vabata Jehovha vabata Jehovha isi vabata Jehovha. Ayo izi ngatichinja ichi zita tochitichi vabati vevhangeri ndokubva vakutanga kunzi vabati vevhangeri. Saka pavangochinja zita kunzi vabati vevhangeri Samson Ndavengo ndobva uya chi ndokubva auya kwedu. Saka zvakaita kuti pana ndinobva kwamuri isi takarekodha naye hatina kuziva kuti uku arekodha futi nevava achiti chivi vabatani vabata Jehovha futi nekuti arekodha naye uti arekodha naye. Saka mabhamu vangobudirana uku ariko uku ariko. Saka iye manje akazoona ega kuona kuti light kuna namagaya ndokunenge kune light ndobva azongoya akati ano gentlemen ndichi ndiri kunwisawo zvezvo zvekunamata vataita se vatatambirana naye ndokufamba naye. Saka tazosvika pakafa Timothy iye akamboenda kuBotswana ndokunotsoka. Tolomuona paKalvari. Namona ere. Tolomuona paKalvari. Namona mumatambudziko. Jesu tolomuona paKalvari. Tolomuona paKalvari. paKalvari vabati vaJehovha. Namona hanzi havana kuzadzisa nzvimbo zvavangawirana vapopo vamwe vakutoti aiwa itikira kutenga imba da kutenga dzimba zvakapesana nepfungwa yavangavakira. Ndosaka Samson Ndavengo anga kuti akajambira utanangira oita seoita ngachatsemuka nepakati akati kumutsetse wenyama oti kumutsetse wemukaka kumutsetse wenyama kumutsetse wemukaka. Saka patu album aya tine zvatakanga tawirirana nasponsor vedu kuti tine vana vakasiyiwa vanoda kuchengetwa. Nawo kumashure kwese uku vakanga vakuitirwa zvose vana vaya, asi pane patakazongoti kanganisa neMbijani nehama yedu yaitibatsira kuti tiwane kuti zvinhu zvichibude. Zvinhu zvakanga zvisisaende asi isusu takazogara pasi manje. Vakomana ava Wiseman na Timothy na Kumblani na Mamrod vakabwekana vakati zvatakatarangana kuti tiite murume yaakuzoramba sei. Vakomana ndobva vasuduruka, Wise ndobva vasiya basa, ndobva vadzokera kudzimba, ini ndakasara ndiriko. Hanzi ndakasara ndiriko but sei Samson aidiwa itambirika kwese kwese ngoma tichaona. Samson pakauya kwedu akauya
ndobva adzokera futi akashedzwa futi nakomana nana magaya sei vaimushedza vaimushedza because Samson munhu anoimba munhu ane chipo chokuti kana akaimba anogona kusumudza ruzhinji saka iyo kuda wakaona kuti isusu hapana angagona kutibatsira kuti kana tasvika tonzi wabatwa Jehovha chaivo because zvakare vanhu vaizvimuziva kuti akaimba anosvika ipapo panzi tiimbirei anouya chete sezvo muri mabatwa Jehovha pamwe pashaya anoimba kana mutumwa akauya pamwe pashaya anoimba saka vanamba vachimuti ngadzoke kuchikwata. Alright, ndosaka idiwa mukomana uyu. Right, my wise favorite kambo ya wise ndikaka kari kapi. Ai ruyo rwainyanya kufarira ndinoona kuti nyangwe pai aiimba kana panhamo chero pai nyangwe tiri munomba ndinoshamiswa kwazvo aihuimba pese pese. Imbotitira kuti zvakapela imbotimbire kuti zvinoshamisa kwazvo. Ndinoshamiswa kwazvo namabasa makuru akaitirwa ndorwaida rwo anga asingashoti airuimba zvakanyanya kuti inini ndatotiwo kana ndichinge ndazofa ndisingazivi kuti iye ndiyari kutanga kufa ndaiva ndati baba aruka nenini ndikafa munondiimbira ruyoro munondiimbira kana ndakunodzikiswa pasi ndobva nditi unoziva sei kuti iwewe ndiwe unotanga pamwe ndini ndikati aiwa nokuti inini mukatanga kufa shoka ini handina munhu anosondiimbira taingotaura mumba magara munotongotaura tichitongoseka asi handina kuziva kuti Mwari vachatonga sei. Aiwa pari kunzwisika papa pamada watirereka anzi kambo ndinoshamiswa kwazvo ndokaifarirwa so zvaifarira zvimwe kuita chii wezimini munhu anga akasununguka kana takuzotaura chokwadi munhu anga akasununguka munhu aida kufara aida kubhora kunyanya nekunwa tii ndo zvanga zviri zvake izvozvo anga akasununguka wezimini anga ari munhu ari raiti kune vanhu anga ari munhu anga ari raiti kune vanhu ndisingati nekuti murume wangu aiva asi anga akangonakira vanhu bhozi nini pandaigara ukambuzuma vanhu vaiziva kuti magaya vaitamba bhora nevarume vemuraini aitoti panguva yaitenga mabhora echiti toda kuzotamba kuground kana atongobva kunoita zvinhu zvake zvaari kuita zvokunobatanidza apinda mutauni adzoka aitoti bhoizi takuenda kubhora pane ground ravaitambira rainzi new kukambuzuma uku vaitoenda kunotamba bhora chero vana murodhiso vakangozvifunga vaitosumuka mbotora bhora utamba nevanhu murodhi umomo munhu anga akasununguka zvisingaiti zvokuti inino pamwe dai anga asiri handaikwanisa kusununguka kusvika ipapo because inini ndandingori munhu wokungoti ndinotaura nevanhu zvakanaka turu kwaari anga asingadi munhu anotaura zvakaipa kumunhu kana kurafura munhu munhu akasvika ichiti anoda chakati waikwanisa kungo ukatononoka iye aikwanisa kutosevha munhu iye iwo wanonoka kudera saka ndozvandakaona kuti taiva takada kuti imimo wozosara uchiti hapana iye atodera kudaro amburitsa chinhu ukatoti munhu akaitoti ndoda hupu ka iwo ukati hamuna hupu ndingori nehuku kubika nhasi aitokwanisa kuti iwo zvaari kuti ndikukumbira hupu iwo kubika nhasi manero wakachika sadza iye pamwe haana kuchika sadza kowadii kumupa iwo wozoenda kunotenga nekuti iye zvaatoekwira kuti pamwe manero haana kuchika sadza saka amupe sitotsvaga saka rudo rwanga rwakazara paari rwakanyanyisa rwakanyanyisa rusina rwokuti unoti ndohafura ichi ndiite mugano nekuti zvaka aiwa kana pane chimwe chinenge chakukanganisawo unosingirira amada waterereka yanga iri nguva yakanaka chizotandira nemi kam pane nguva dzandaini svika pari zvinoti aiwa mwari wakuitira zvakanaka unzi Rapsodie the national driver kam ndoyataatinaye takabata nhasi uno kam yawaizi magaya muchaka boys mina ngatozorora murugare mabasa enyama akatisira ari kutirapa ari kutivaraidza ari kutiponesa tiri kuyambutswa tiri kudzorwa tiri kutsiurwa nemabasa enyama akatisira mukoma wise magaya mwari wakuitira zvakanaka kwamuri ikoko
muisiwe kunotonhorera agarika zvakanaka vatenda angu chakusiya muna iti momupengesi zvavichatandaranaka kunobata nguva dza 3 o'clock inini ngatisangane muso chitatu mangwana muso chitatu masikati ndombonotungira wangu musoro sina nyanga pasi tata